kutoti ndo zvakaita imba yanga yatorwa nechakupureya nemaburi ane kuchechi kwendinopinda pobvaunganidza uswa vekuti waone kupfurira kuti ndionogarawo makanaka. Asi vakakanya futi ukachadamuka pakaita mazwi nevanhu vakatoenda kofeswa kuzi tikamuona muri pamusoro pemba umwe uchadonha nechasingazivi umwe tichambaye nendandi nekuti vanhu ese ukachadamuka vakati hapana munhu unofanira kuenda pomba paone vanhu chekutanga ndoti murume achibva aigara zvakanaka, asi mushure nekufa firwa kwendakaita nemurume ndinoti kutanga handina mhosva na asi mhosva yandaka iripo ngekuti nevarume kwendakaroorwa kwachadambuka kufirwa kwendakaita musi wafa murume wangu vanhu kwachadambuka wakandirowa, asi vandirowa kudaro ndichine mwana wangu aine 3 months apa ndandabva kuitwa opo vakandirowa vakati wauraya mukoma edu. Ndiye ndakakuroya munini nawe murume wangu wekwachadamuka mucho ndangoona wani bambo mukuru uri pane here chadambuka wacho uri pane unonzani akandirowa pana chadambuka wacho uri pane here pane chadambuka para uyo chadambuka mwana wacho uyo asikuziye nyaya yacho asi ndiwo mhuri yacho asi muri chadambuka ndimusezera uyo ndimusezera auyo here haunanga sezara ake ari kungoma ngoma ndikore mashaka nebuyi asi parofuma iyapo parofurwa murume waya maingapo here ndakatosukumidzwa ndikabva maingapo here ndaingapo ndakasvika wakamusukurudza inyani ati wakamusukurudza inyani ndakangosvika achizara kunesina kwakuti ndakona kutaura basi zvakatika nawo zvizi yangu ndaisa chaka kwenyure kana vachiramba baba kuti ndakangosukumidzwa ndine foto racho vachipukuta murume wangu api iwo baba akati ndati kana vakuramba kuti ndakanga ndisipo ndine foto reparufu achipukuta murume wangu paaibuda mafuro ari mboksi ndiwo akapukuta iwo handina kuramba kamuroora kuti inini kurwa kwakandida imbata ini kufa aroma kwangu nomuru wako asi paakazoitana noizve kuti kana kupadze zvozvipingaisi asi kubata kwomuroora wangu uyu kana kutoti chikafu ndaimba ndachiguguda asi andishandisa kundatosangana nawo panapa akatonisinganizaaaaa iyo handii handirota ndinoruda taidanoza anogara kumusoro inumerama anogara kumaika munaza tinoziva adiko pamukatso soko iroro rekuti ndakasvika ichiti zvinoitawo mwaramwa imaini arorawo mwadzi achishuma saka ndasvika ndichibate makota kuti kwaitike nhamo akataura kuba mukuru mwarama wangu wandirowa munini wamurume munhu uti makati operation zvikazi saka nyaya yakadai haitenderoba inyaya yekurowa munhu aifaia ine mapurisa unoti sekumapurisa akati achimbomirai nakusunge zvinofunge pfungwa dzavo kazi achimbomirai zvekunodaro zvinobaka tore murume wacho anga achizvitaurira tinokundi korapisa mukoma akatorera nange chisimba ndandipfikoba wabva aenda naye hazvina kusvika korapwa pagati dhei yachoyo akazita avhara pahospital watopetuka naye ndopakasvika chibhafu ndopaka achizorohwa manje asi ndakabvunza muda kuti tiripote kumapurisa ngekuti nyaya yekurohwa yeparidzi akazi achimbomirai ndizviri ndapedza kudaro taurei ndichipedza kudaro vandirowa kudaro ndakarohwa vanasisi vangu varipo vabereki vangu vanga vasati vasvika nekuti murume wangu akangodaidza nasisi angu kuti uyai kunyika saka pawakandirowa ipopo apa vanasisi vangu vanga varipo vandirowa kudaro mangwana acho vanhu vakadini vakauya ikwachadambuka
wauya wakanga wakuita noise isingamboiti uchiti sei wakabva kumba saka wakatiita kutoti tiri varoi here isusu. Ndoko wakachizoti nguva yekuti munhu akupimwa kuti aende kuchirirwa imba yake, muti wakanga wapimiswa mufi ndo wakaenda koroiswa vanhu vekwaChadambuka vangu pane vanhu vanga vachiita chingochani wando wakarohwa nechimuti ichochocho chimupondo ichochocho obva warohwa. Vamwe vachichera mvura ikanga ichirwa vachienda korasa vachigarira vachitsemura madhishi acho zvekutoti vanhu vanga vasikagari vakasununguka vaitoti panguva yekuti vari kuimba vaitoimba usina kugara pasi pangu wakamira nekuti vaitya kungoti vanhu vakangoita noizi vaingomhanyirira vanhu vese kuda kuti pasari pasina vanhu. Baba pavakada kuti vataure vakazi ivo gara pasi havangatitauri zvekuita nekuti isusu toro madzishi kwedu. Saka vana baba havana chakadini chavakabva vodini vabva vanyarara. Vachiri kudaro ipapapo munini wacho unowalasibhoni mumba memurume wangu wakabva abata anhu mumaoko mumba abata anhu mumaoko bhati maiguru ndauya asi ndauya kudaro nini ndoda kuviga mukoma yedu zvakanaka asi taviga mukoma yedu zvakanaka ndokuda kuti ndikudzoka kwamuri ine ndadzoka kwamuri mahwana arida kutangira kwamuri. Saka handina kudaira kana kudini ndakangoramba ndakangotsikitsira pasi ndobva ndazongosimuka mudaini mena ndakagara vandapinda mubedroom vandachema vandakuta musodzi ndobva ndadzoka vandagara pasi. Ndagara pasi vanhu vakaramba zvi vachingorowana vachingopopotedzana panga pachitori parufu ipapo. Rufu robva rwapirwa munhu obva aiswa mumba make zuva remangwana rinova riri rekuti vanhu vanoenda kumubvumo nekuda kuwa nhumbi. Vanhu vekwaChadambuka sekuti kumasuroko ndakanga ndachengeta tete inova iri handadzi yemurume wangu ndakamuchengeta anga asingafambi asingadini zvekuti ndiri pakati pekuti ndakumona sadza akadaidzira kuti ndoda kuenda kuti ndaitombobvisa bhodha pamoto ndoisa pasi ndombobatsira tete wayo ndogeza maoko ndichizodzosera bhodha pamoto. Kana kuti ndiri pakati pekuya ndaimbosiya sadza ndomboabatsira ndozodzoka ndodini ndogeza maoko ndodini ndoya kuti ndiramwe zvanga zvisingaiti kuti ndibva ndati ndakabveka nekuti ndaichikoti pamwe munhu unozoita chigumbunana ndaichingoshingira zvakadini zvakaoma. Asi kushaika kwakaita tete vanhu vekwaChadambuka vakabva vataura kuti toda kutenda maiguru nebasa rawakaita asi tichavatenda nemombe. Asi mombe yacho handina kunongedzerwa ende ini handina kubvunza. Asi parufu rwatete ipapo papaina nasisi nana mama nevamwe venharaunda vaindakapuwa navazikiti kuti hauchafambi wega sekuti uriri waakugara munharaunda yangu ine. Saka ndinokupa vanhu kudini yekuti uende navo kurufu ikoko. Zveshuwa takaenda nevanhu vavo vachizvinzwirawo nenzeve dzavo kuti tazi toda kuzokupa ichi toda kukupa mombe. Asi vanhu vekwaChadambuka havana kuzadzisa chinhu ichocho sekutaura kwavangadi vaita kusvikira murume akarwara kusvikira pakufa usati wazadzisa chinhu ichocho. Kuzoti pakuda kugoyiwa nhumbi ndopakachizoti kuna baba vobva uchiti vanhu vekwaChadambuka makapromisa mwana wangu kuda kumupa mombe, saka ndaidawo kuti mundinongedzerewo mombe yekutenda mwana wangu yekubata tsvina kwakaita mwana wangu then mukamupa ipapo then ozodini mukatiratidzawo mwana wangu uchizoenda mberi nekutora hembe kuti muone kugowa nhumbi dzenyu. Vanhu vekwaChadambuka vakanyarara vakatanga kubvunzana kuti zvakataurwa hatina kuzvizisa tizviziva. Saka baba pawakazvizwa wakabva kuti saka ino mukunda wangu hakwanisi kuti abate zvehembe dzemwana wenyu kuti mudzigowe, asi imi michipinda mumba motora zvose zvakafanira zvinova zviri zvemwana wenyu modini mogowa. Vanhu vekwaChadambuka vakamboita kunga senge varida kumboita zvichisimba bvauzona kuti hapana pazvidini hazviiti ndokubva ndakakutore kuti hamutini vapane chiro chako zvakapfuura izvo kana ndezvezviri zvachema ndokubva waregera kugowa hembe idzodzo. Saka pawakaregera ipapo wairashana avazikiti ndopakabva kuti vanhu vekwaChadambuka ndakupa mwedzi inokwana 6 kuti muende kutsvaga mari muende nemari mudini mugadzisane nana tezvara. Vanhu vekwaChadambuka vakabva kuti vana baba vakati isusu tava kuteerera zvataurwa, kubva utodini
ndoparadzana ndambosara nana mai. Asi kusara kwendakaita ndakasara zvendine futi ndatone maronda mairi ekuti imba yangu ndaigara yainaye zvekuti kana handisingabiki kana mvura ichinge yanayo ndairara nenzara newani onekwa chadambuka ngasiya zvakadaro. Asi wakangozviona kutoti ndo zvakaita imba yange yatorwa nechakupureya nemaburi andi kuchechi kwendinopinda kobvaunganidza uswa ekuti waone kupfurira kuti ndionogarawo makanaka. Asi vakakanya futi kwachadambuka pakaita mazwi nevanhu vakatoenda kofeswa kuzi tikamona muripo pamusoro pemba umwe uchadonha nechasingazivi umwe tichamubaya nendandi nekuti vanhu ese kwachadambuka vakati hapana munhu unofanira kuenda kumba panhei kwamarange nekuti watomushe kwamarange. Vabva vataura kuti iwewe maiovi nanhese kwamarange sarai nechitunha chenyu tachisa apa isusu hatidinga hatichadzoki mukaona zvemakumbo edu achidzoka pana pamudini mutibvunza. Poshuwa pa6 months dzakanga dzarehwa handina kana kumboona munhu ende hapana kana munhu akambofona kuudzwa kutoti ndakagara seiwo newana sekuti papaine mucheche hapana kana wakambozvita kwachadambuka. Kusvikira paita masoko iwo ekutoti hapana unofanira kukwira pamba vabereki ndakabva ndavafonera ndobva ndataura kuti ndozviripi zviri kuno ndobva ndadini kobva wakuuya baba vakatuma mama bva wauya wobva waenda kwavazikiti kuvataura kuti taikumbira kuti tipfurise mwana imba yemwana nekuti hazvina kumira musha. Poshuwa wazikiti havana kuramba wakabva kuti iona imba yobva yapfuririswa. Asi vakazopfurira imba asi munhu kwachadambuka vana baba vakazotsvaga umwe munhu wakabhadhara kuti vandipfuririse imba yekuti ndigare newana vandipfuririsa kudaro. Vanhu vekwachadambuka hapana kana wakazomboya kuda kumbotenda kuti ndozvapo. Kuzobva ipapo hembe dzasati dzagoyewo kusvika 6 months dzakwana kuzoti dzakadarikidza ndo pakashayika hanzvadzi yakanga yati kunana baba vakauya parufu rwemurume wavo takasirwa hanzvadzi nowa sekuru madonha akazoshayika kati asara uchengete chi mwana. Saka sekuru vakarwara kusvikira pakushayika washayika handina ndakabva ndagarawo ndo ndakazofonerwa nevanhu veheritage asi havana kufonera ini direct vakafonera kuna wazikiti vakati tikuda kwenga kuti auyepi kumeeting yekwamarange. Saka inini vangu rochitaura ndakabva ndamboramba. Asi pawakasvikira pachinotenda Mwari kuti ndakanga ndina mwana asi ndakamboramba kusvikira mama wazoti dini chienda sekuti vanhu veheritage vadini vakudaidza chidini chienda zvechokwadi. Ndakauya ndikapuhwa maminitsi ekutanga ndikapa Ishe Devi. Asi petakaenda kwaishe Devi ndakaenda nabanguru. Saka banguru ava vanonga handizivi yangu masoro kuti vanga vakataurira naenda naIshe Devi kutoti mainini vakasungirwa hembe handizivi. Asi pendakavapa maminitsi ekutanga pendakapinda muno ndopakazotaura kutoti kune imwe nyaya yeonini yamainini hembe dzemurume wamainini dzakasungwa. Sazvi dzakasungwa dzinoda kuzi dzidini nyaya yacho tooni yoda kupinda mudare. Saka Ishe Devi wakapindura ndichinzwa uchiti nyaya iyi sei yakadaro ende orai takazobva mutombo kuti dziite 6 months ndiyani. Saka banguru wakapindura wakapindura inini obva uchizondibvunza iwo Ishe Devi ndikati vana vachinibvunza kuti saka vana baba vari kuti ndikati vana baba vakati isusu tiri kumirira kuzwa kuna wazikiti nekuna vakwasha kuti kana zvinhu zvezve zvichinge zvaita vakwasha vachatidaidzira kuti vana baba chiuye mudini titaurirani takabata apa tisi kuchatarisira mari hombe kana kuti inonga iripo yacho todini totaurirana hembe dzemufi dzodini dzovigwa. Saka Ishe Devi ndopakachiti zvinhu izvi daidzai nyorai masamanisi mupe vanhu vekwachadambuka vadini vauye kana vakanga vachitaura ma1-2 zvisingazwisiki nyaya iyi ngaitobude pai muno nekuti handidi kuzodaidzwa kuzi ivo matipedza nyaya iyi vakaitonga sei. Saka banguru vakabva vatiwo ndadini ndazvizwa ndokuparadzana kwetakaita obva wazodaidza vanhu vekwachadambuka. Asi vanhu vekwachadambuka vacho vakauya yanga riri Thursday. Saka riri Thursday ndakafonera baba ndikataura kuti ndozvidini zviripo. Baba vakanditi vadini nekuti hausiwo rudi kutongwa. Asi vakanditumira vanasisi vakati vanasisi vako vari kudini vari kuuya kuti vadini vagone kunyaradzana nini.
hongu ndo zvakaitika. Vanasisi vakauya tikagara tikapinda muhoo, tapinda muhoo vanhu vachidambuka vaitotaura zvavanoda vachitoti hai handina mari inobvisa nekuti vasara ari baba achitaura kuti handina mwana wakanyonga kwamarari saka handina mari inodini yandinobvisa saka zvitonani kuti mundibvise munyika muno kana zvichitonetsa. Saka zvadaro zvakangokwesherana dai kusvikira vangozikiti vakati nyaya iripo ngeyekuti takuchimbokupai mamwe mazuva kuti muende kutsvaga mari nekuti mukasauya zvineyo nini mukasatsvaga zvemari nyaya iyi ndakuidarisa kuti iende kumberi. Saka vanhu ivo vakabva vepachadamuka vakabva vadzokera vakapuhwa mazuva 3 days chete vobva vadzoka vakazouya ne150 iyoyo ndo yavakauya nayo. $100 yange iri mufoni, $50 ndiyo yange iri mukeshi. Saka pa150 ndakapuhwa iyoyo vana baba vanga usipo kupuhwa mari vanga usipo ndandingona mai vana mai nanasisi ndo ndakanga ndinavo. Vana baba vakati hatiswere nekuti vakwasha vana vadini kuti fonera. Saka ndapuhwa pawakafonerwa kuzi mari irudini yauya wakabva uchitambira imari iyoyo mugoni kuparadza nhumbi kunyange wasina kuti daidzi. Saka mari iyoyo tapuhwa nini banguruzikiti wakabva uchizoti vekwamarange tipei $10 vekwachadamuka tipei $10 kuti tiparadze dare. Saka ndakabva ndabvunza ndikati moda kuti tibhadhare $10 but handina kuyakodini ini handina kumangara nyaya saka inonga ikutorwa pakudini. Saka wasati wapindura mama ndokwakabva wapindura ukati wamurumbotonga ucho ndiani tikandekwamaranga asi ndo zvinoitwa mutemo kuti kana pasangana vanhu vairi saidhi nesaidhi inofanira kubvisa kumari yekuti inodini kunosangana wakati kuparadza dare. Saka panguva icho handina kuzokwanisa kutaura zvishuwa mari yakadini takazobvisa mari yepa150 ndakanga ndadini ndapuhwa. Asi baba angati pa150 paparuzi mombe $300 baba angati kana iri mari ndoda $300 asi kana iri mombe munongotipa chero mombe nekuti mombe hatitarisi kuti yakakura sei yakadini asi yatinoramba ndeinonga iri kurwara. Saka zvadaro tiri mukati medare takabva takumbira tikatokumbirawo mari yetsoka kuitira kutoti vanoda kuzobuda vanoda kuzokwira mabhazi vadini vazopuhwewo mari dzekufambisa zvikazi ione. Asi hazvina kunyorwa mumaminitsi. Mari yendakapuhwa yange iri 150 vakanyorwa mumaminitsi vamanyorwa bhalanzi ye150. Saka zvinoreva izvo kuti pabhalanzi yakanga yasara papasina mari yemakumbo pa150 yendakapuhwa ndo yendakabvisa kupawo vanasisi vakanga varipo nanamai vanga varipo kukwira mabhazi kwawakaita. Imwe yacho ndiyo yendakazopawo vana baba kuvataura kuti pamari endapuhwawo yemombe ndiyo pamari 150 ndapuhwa iyi bataiwo makadai iyi bataiwo makadai ndozvendakaita. Asi mari iyo yange iri mufoni saka kuendesa kwendaiita yaibatirwa imweni mari zvekuti mari ndakasarwa nayo muhuni ndakasarwa ne$50 $90 ikashandawo kupa vanhu. Asi tiripo ipapapo takabva taenda kugowa nhumbi dzakabva dzazinga dzibva dzatodini dzagoyiwepo. Chakanyanya zvekuzondibata zvezvakanyanyisa ngechekuti vakanga varipo vakagarira nyaya yangu yechiitwa mari peyakapinda muhuni wakabva watanga kuti takuenda kumba vamwe vakati takuenda uchechi zvikuva zviri futi zvakandibata futi kuti parufu zvevanhu kochadambukawo dai futi venharaunda futi vakundidaro panze kuti wandifukidzirewo vakunditi nhasi takuenda kudai. Saka ndakadzivisa pfungwa ndikati nhamo yangu yakadini yakanyanyisa yekuti vanhu vanobva kuti tabatikana takuenda kudesaita siya kumba zvidini zvakadaro zvakandipa zvekutanga zvekuchema zvekuti wani. Saka tapedzepo takaenda kugowa nhumbi. Tagowa nhumbi chimwe chechipiri chakandibata zvingechekuti pakanga pasina nharaunda. Wenesido nge1 wendakatoenda kutotaurira nenhamba yekuti ndakanga ndichida sagi rekuti rigarirwe rakanga rakakura. Ndakabva ndatomutaura ndatosvika atonishina tondipa ukati kobva atopurira makumba ake kwakutouya auya ndiega wenharaunda akanga aripo nevakwashadamuka nekwamarangi naiwo vaziviti nevashoma mapurisa ani avo. Saka zvadaro hembe dzakagora
Urulete chi? Urulete. Urulete. Nggak banyak. Siapa banyak ni? Siapa banyak? Banyak urulete bapa. Baik tahu ni bapa. Ha? Siapa yang tahu ni bapa? Murunya ada gari bapa. Boleh ada apa nak? Kamu mesti boleh ini. Orang itu mah mai tahu ni. Ibu bayi ni kau. Dia malah dia mahu jalan rasa. Ibu. Dia mahu jalan. Dia mahu jalan. Dia mai tahu apa? Muda kan asal bapa ini dah. Komunitas ini. Ini bukan itu bukan sini. Oleh apa saya? Ndiri ipapa pakagoiva nhumbi pangone basi nharaunda vamwe vese vangaonekwa chidambuka nevekwamarangi na ivo vazikiti nemapurisa avo, asi mapurisa avo acho aitoverengeka. Hembe dzagoiva chakanyanya kuti zvekundirwadza ngechekuti vanhu vekwachadamuka baba vakabva kuti vanhu vese vetabva navo ngatinange kumashopu. Obva wabuda ipi kuenda kumashopu, pamba pangu hapana kubikwa ende kana kudya wakaenda kodya zviro zvavo ipi, wakaenda kodyira kumashopu. Isusu inini nevana nehama dzangu tikangoswera takangogara kupamba ipapo tisina chitakadya. Saka zvinhu zvekuti zvakandipa zvekushungurudzira zvekuti uri chindimbogarira munzvimbo ino chii kuti hunge ndine reve ndakanganisira vanhu venharaunda. Hune vekwachadamuka vacho vari kutaurawo zvakaita ende vanhu vekwachadamuka futi vakutondipumhazve nekuti parufu kuti vaingoita noizi dzavo apa zvenyaradzo pakubhuya kwenhumbi hapana kana munhu umwe wakambomwa kana mvura pombo ipapo, hapana kana. Unoti wacho unoda kundibatsira vari kuisa zvemavhu kutoti zvishaye basa kuti ndingogare ndiri ndega. Saka zvinhu zvekuti zviri kundirwadza kunyangwe kana navazikiti vacho havanawo kudyira pombo. Saka ndakazombotaura nekomiti yavazikiti ndikati ivo wanga usiku vazikiti vacho sindakataura nekomiti yavo ndobva ndataura ndikati vanhu vekomiti ndine chinhu chiri kundirwadza chiri kundibata kuti kumanyaradzo evamwe ndinoenda ndichienda kunodya panogoiva nhumbi, ndinoenda ndichienda kodyawo kwevangu. Saka inini makandiita wekwani zvinonga ndiri kugarawo mubhukurinirwani chii chendakanyanya kutadza chekuti munotadzawo kutoti vanhu vodyirawo pamba pangu kunyange kana ari madhiringi itoziva kuti madhiringi akungomwiwawo kwese kwese. Dai akangotorawo madhiringi akangomwirawo pamba pangu kuti zviitewo chiremerera. Ino apa futi ndakatopumwa. Saka zvinhu zvekuti zvirudini zviri kundibata. Saka ndakataura kune vanhu vekomiti ivowo kuti vaendewo kutaurawo vazikiti kutoti ndo zvinhu zvaitawa ndiani ndimaichadamuka. Asi vazikiti vacho handizivi kuti vakazvizwa here kana kuti havana. Asi ini chendaitarisirawo kwazikiti nderingototi kana vakazvizwawo vachazoya chinditi mainini pakadini pakashaishika. Saka kubvawo ipapo handina kana mbono vazikiti vachiuya. Saka zvinhu zvekuti zviri kundirwadza kuti one zvikuita kunga ndakagadzikwa dare vana babangu wasipo. Two ndikapumwa zvekutozi munhu uyu muroyi nekuti zvaingoitwa nevanhu vachadambuka wacho vaingoita zvezve zvekutoti hatibati chinhu chinhu chake ende zvinhu zvacho pendaigorongedza zvinaingoti kurumidzei toda kuenda. Saka ndizvo zvinhu zvakanyanya kundibata. Zikiti mazviswere zvitorwa pamusoro ndisati ndakuisango hembe dzakazogoiwa dzane 7 months 4 days zuva rechi4 ndo rakazogoiwa mbashi. Kupindura zvakawanda patakatanga tichitaurana panze nanatezvaraya nevepachadambuka mainanga ari mumba kakavaraaitirana natezvaraya nevepachadambuka anga asikazvizi handizvinga ndatiba tinogara 6 months musati magorerwa takati mutemo unozi 3 months ndimashaisisi zvekuti anga
anhu acho ane noise vachadamuka vanozvitukurira takatoika anhu paikuitwe noise nichindotosvasva anhu angu zvekuti chindoti ngatiambane anhu ari kutidhera nitatisanga kumusana ndakabate pfumvu kusvika tazondokone kutse munhu anopedza kutse munhu akonoti anhu venhako zveshuwa akushandirwa akude kuzvikutirwa ngokunge asina basa namaramo akabva andoti chiripere pachisana namachadamuka umwe ndopaakati ini ndingatokwanisa kutoti mugambo ndikauti manze migambo chaka kuzvekukwei zvimwe zvingaita papatiri asi akavhurukidza kusvikamane naye auye kuzunde ndopakandibvunza ndikati nyaya iyi ndiri kutitoonesana necommunity todini saka pakauya ishedhevi ndikati nyaya yepanisati yaenda kwachangamire ndotokudini ishi asi ndaenda ataurira akuditi zvese zvingachitika ndingachiataurira akati nyaya isinzi yakazonga yakaome kudai aichadiwa kutaurira nepamba ngaitaurirwa nekudai kuti makabva maiti akabva akandotsike madziro ndobva ndaadaidza ikwashata kumwe ndakanyorera tsamba akauya toabvunza paya patiri kudai vanotaura havo zvisingatomboitiba ndopaiti tichitambisa yatozwa mukunda ngorora wachitaura kuti akatotambisa pamarange pacho zvakadai ndisunike mukunda marange kutaura aitaura zvisikaitika ikati zvikazipurazi inini maramo wake muningina murumopi wakataura kuti iwe ukava mukoma iwewe uri baba mina wachapi tungamirisiba ndakuzvitungamirira ndosaka ndisingazipiwe kuti tironge kugoi masha ndikati kuti akakujata wakadini kumhangara kuti handisi kuchauya kuronge mbashaba nekuti ana akati ausai baba saka tasunge imweni ndopatakainetsana kusvika azoti zvakanaka tipewo mazuva ngatipewa nekuti ndikati achaitiba ndopai 3 days ndomaramba ndakutamba kwamama ndoizopeisera wamama ndopakazoti 3 days ndopachisiasemburi mhatso saka ngekunga zvakareba neunharo hwaita nekuona kwakaita anhu musi wenhamo ndasingatarisire kuti wachapfuma pamusi wekupesere dare rekuti tingakowe nhumbi zvokundiitaurire nharaunda asi ngoutaurire komiti neamwe waindozwa kuti tine dare uko amene rusichapera sei saka nharaunda isina kwanisi kuzonga yauya dare rakamba kuma9 takapedza kupadare na2 kwachitotenderana zvokuti ngatichenepi kumba kwaugwenhupi kwaundosvika kwachitopinda mumba kwachitotaurira nezvirango zvekuti zvazvitanguri zvimbidziro zvirongedzwe zvoitwa zvese kuhamba kuropa kuzoparadze nhumbi hapana wakamboti pari kubikwa kana kudini ini ndikatozoti achadamuka mazuva atakamudaidza pandakazonge 3 days hamuna chamangatipa kuti mumba penyu ndasitauya kubva makuseni kusvika dzata kumahafu 3 hapana zvakadya pamumba penyu mwana zvakakodzera panoitwe nyaya dzakadai panobikwe chisadza kwabvara mbakanyara zotazopedza ukuwe nhumbi zvese nemazitatapa nemudzimai wakoiwa ndopazotaudototoda kuembera kuparadzana achadamuka ndopakatume mwana wazvikazi ndai kumupa muprista washekoti anzi chikafu chedu chatapa shechi $6 tabva tatandesidzira zakwato ana mai vezvakatwa pana zvakapuwa pano zvakanaka zvakanaka kwatoenderana pakwenda iwo nemhuri yavo aikwana chadamuka kwakutorana ikito takwenda kwakutorana nemhuri yavo kwenda pamashopo totengera nawo chikafu chavo ininewo nenhingiri yako vatandoti ndochikawa nemusiridzira dzakapwa kwatotengera nawo chingwa nemadhiripa akutomwa zvekuti ndine moyo pfungwa yekuti handisi kutondikokere nharaunda iuye paikowe nhumbi kuti ndinedaka nazvo akandisumbuka bati atifunga kuti vamwe hazvibudiriri kusakuya kwakaita anhu ngekungaona zvakareba echipiri soko rekuti riri akataura ekomiti kuti yavo nditaura hapana kamutaura kambotozviswa ingayadhawazi ndakandi asonhesaizivi kuti makabatika ndipo ngokuti yaiti kutongana naanhu akandoma otherwise muzviratidhei yacho asaiziva sakazoona auya kuti angazozoti kuti tikwendese nyaya kwamama kana musauya kwatobva pakwatobvumirana kotende koronge koparadzenha Pamusoro Changamire ndaona kuti kwakabve nyaya ndo kwakanga kune dambudziko. Nhumbi dzakanga dzasungwa ngedzani? Dzemurume wayo. Chikonzero chaidzisungisa ngechi? ndofunga ndozvatsanangura mairi nangu kuti
anga akapromise kuti akachengeta atete hanzvadzi murume wabva ichirwara kusvika pamaropa mubhuku mwede wazosunga kuenda koposwa kumbawo ekwachadambuka akati chakubhadhara yemombe kuti ende kochimira kuti atete mama kutsanangureni chemukororo kwachadambuka chini ndezvekuti mudzimai uyu wakachengeta atete hanzvadzi murume wake chirwara kusvika pamaropa kusvika azotamburwa kuenda kokotse kumba kwavo kwachadambuka akatuma vanhu kuperekedza then ari kuchema ikukono kokoswa ndo pakataura vanhu ekwachadambuka kuti achade kutende muroora wedu wemombe asi zvakazotori makore dzudze mairi matatu asina kupe mudzimai mombe iyana saka pakazoorware murume wakonga idorwara akazoshayikawo murume wake ati azotamire kubhuku wedu nemubanga ari kugara kuzoti pakupuwe nhumbi kana ake zvara anoti iyazve mukapromise mwana wangu kuti munomupe mombe kakachengete mukuhanzvadzei zvasinoa murume wake wafa unozonipe mombe unozope mwana wangu mombe yandiani ndipe mombe yangu nezvikwerede anga uchivereketa nezvimwe zvikwerede zvinga zviri mumashure akwamba acho chinonga anhu akandotata ndopakachizoturekise nhumbi dzemurume wake ndopakazozotiangatozvazvino isusu zvakanaka hatisi kuramba baba musapuwe nhumbi dzemwana wedu asi wangu mukunda acharongedzimba rongedzai mwega kuti acharongedza zvichadini zvaomera ahora chimbomira henyu azikiti takaona chakaturekise nhumbi maonero angu ndeyekuti vashe apa kumwe kwese vati vazikiti vaidai vazikiti vaidai vakati imbanga ipfurirwe paanenge ndaone kwiri nemi pamazotsanangura imini ndepekuti vari kuti hamuna kuzorye chikafu paikowechi mbasha asi ndaona sekuti mi maiti ndanda kutopera nachadambuka varidzi vei vemusha ngoti vaite noise plus iyo vaita tidini hatiripo ini kuti ndichasarawo pasina choto chara chasha vakakupai chara akazotipai mari asi ndaona changamire vanhu vatanti kuti tinganyase kuvada sedare ndanachadambuka vagare apa tinyase kuzwe zvavari kuita nekushungurudze mukunda wenyu vanhu vemusha wekwachadambuka ndaitobvunzisa kuti ndazopiwa apa wainewo ndimvura chibekoone kubike sadza mvura ichingonaya sechirikadzi topanda kubvunzaa kuti mochengeterewa chirikadzi mukatochengeta mvura yainai makamboizwa mvura yainayoyo takaitozviona ndopandakatombotaurawo nekomiti yangu ndikati manzwi akataura anhu ekwachadambuka kuti tikaona unosvika apo tinobaya nerekeri kana pane chaachaona ndakuerenge nguva asi mukadzi worutambudzika tichatsvaka anhu anoende koopfurira kuti anhu anonga vatoti tikaendapo unoenda ndiani kuti unobayiwa ngendani nemanzwi akataura asi zvisisawo torawo nguva yakareba mbuya akabva asvika obva asvika kumba kwangu aza mukwambo ndauya pano kuti mwana wangu wairwa iri kubatsirwa kungange nharaunda kana kunge machechi asi pane manzwi akataurika anhu akutya nechechi akabva amirawo saka ndauya inini kuti nditaurire ivo ishe kuti ndakutsvaka anhu anopfurira imba yani yemwana wangu kati ambuya mwatondiyamura zvazvitondinetsawo ndemazwi akataurika pasina ndachindotaura nekomiti kuti asiri kubata katangondobatsira kana paitikawo dambudziko asi kutangochimbowonesana naamwe nemazwi angatoa anhu anonga autya anokuti atisina pfungwa mira ndikupindure ipo azikiti ipo papo mwakarebowo nguva because isituation yanga yathreat kuupenyu hwemunhu hamusaifana kuchizoichengeta muri mimba mwaona kuti anhu ayasiye atyise nharaunda yese asi kuchengetedza upenyu hwemunhu chirege yaendendeso padanho repamusoro mwauya mwataurira mambozve nechirikadzi yakasiyiwe munharaundamo sizvakasiya zvataure vanhu vacho vakataure mazuva akadini akashata asi munhu uri kundodini uri kundonaiwa ipo papo changamire ndinonoti vazikite vakachengete kana nyari mombe iyo munopane pemunoona kuti hazvichachengete upenyu hwechipfuyo ba nematauriro emunoita nguva yaisi kuzotoreka hai asi kunaiwa kwe2 days chaiko hakuzi kuite zvakanaka kuupenyu hwemunhu zvikadaro hazvo asi handondoshishikanwa ndizvo handine muurombo wekutokuba tinoziva
kuziwe musha kana kuziwe muhushe handi chiri nyore mune matambudziko anokuwirai muri kuti ndineshe nevanhu magara navo magara kuti mutoshinga kushinga chaiko kuti akwete ndakasiwa muno munharaunda yendinobata inini tauri izvi neizvi zvakashata mazuva ataurwa kuti uri muroyi wakauraya munhu masuyo wavo ndamisafana kugara nawo inini kusvira padhis state naimakafanira makaunza kuno mazuva akaita apa akadai akataurwa apa akadai ngekuti kunoko munhu mazwi ekuti aitaurana namaramo haazi kuunze kwendira aitaurwa munharaunda yemunotungamira inini yemunotungamira anhu anoite zvaanoda kuva munharaunda yemuri nevanhu madzidziswa ngaanhu ape iyo musati matovasanganise kechipiri kunhumbi maifanira kunge mwakatataura kuti rusoro rwakaitiko kuchangamira vanhu vacho vainga nenoise asi ndiri kuona sekuti pevanosangana futi vanoite noise nekunaiwa kwauyu mwakati mwakutaura ndo pemuri kugadziriswa kuti mwauri kubvume kuti hapakaposheka ndo zvinoite musoro chakarambisa zvekuti ndinge ndichipfurirwa imba ari panapa anova bambo mukuru wangu ari pano wakarambisa kuti kuti imba yandirege kupfurirwa ndo bambo mukuru wangu ari pano akarambisa ndiwo akarambisa vakarambisa kuti isapfurirwa ndo vakanga vari mukati memashoko ekuti panodonhe munhu padenga ndiwo ndakazwa nekuti chiro ichi nditaura kuti ndo zvaiitika nekuti ivo wacho ava baba chakambuka ivo wacho baba wakatondipa uswa ndo wakanga watotanga kutaura nyaya yekuti uswa imba yako murora inoda kupfurirwa wobva wauya neuswa wawakandipa mwanda 10 yeuswa ivo wavo baba wauya nemwanda yawo 10 akati imba yako kutoti ugari nechinaiwa dasidai zvidi hazviiti padambudziko remurume wangu ndiwo wakanga varipo ivova kusvikira murume adini ashaiki asi vakazotangawo kuzokududza kumashure vazoona kuti chaunga asi vadaro ivowo nekuti vanhu vekuchechi vakauya kondirimira vandirimira vakauya nembeu dzavo vakasima ivo baba vanhu vekuchechi vanotaura kuti takavataurira vakati ndichange ndiripo nebadza rangu asi havana kudini havana kusvikira vakakundikana havana kudini kusvikira panguva izvo vasina kusvikira ipopapo vanhu vekuchitobva uchiti taakuda kudini kupfuurira ndopawakachienda kune vanhu vakanga varima vakatanga kuvati imimi muri kuenda kwamba pemuroora wangu sei awera ivava vakati muri kuenda sei kwamba pemuroora wangu isusu varidzi vegomba pacho tisingadini tisingaendi ndopakabva kuti paripo pawakabva wataura kutoti ndikaona unongaenda ipawo ndichamba mindani kana kuti uchadonha nechasingaoni ranga razoo shoko rakazoya kwandiri rakutaura kuti hatichakwanisi kuti tidini tinge tichiendera mberi nekupfuurira chinhu imba yaiko ndokuziva kwezvakadini zvakabva zvatoitika pamusoro pamusoro wakakuchangamuka tinomupindurira isusu zvinhu mungazvihe mwoyo makaenda mwanda 10 kuti mwaenda nechido chokuti mhatso ikurirwe hatione chamakatadza asi kuti inini makazonga wakutotya nyama dzenyu ndio dzenyu tingatondipurire zvakashata sesituation yamaakuona yaiitika asi mayoerei chitaura izvo pamusoro inofunga mwana uyu unoora uzvikuru ndofunga murume wake ndaisika muzibe zvakangodawo iwo mwari akasangana naye ari kutouya kuchechi kwekuendera mari tisikatoziva iye anga ari kumashure mwana wari pamberi ndovatasangana kudabvunira shamwari ndiwo anhu akati ndikwende pakati panova muprofita unonamata naye ndikati ini ndichada muprofi kaza umaemba urubvere kwabva namera kutaziyamo munogara vapezvetogara apa angasati atoone aigari paigara atoziyaaata inini babako ndiriziva babako asi mwana ndidini handikuziva abva tatogara nguva kuzosakagara nguva unofunga almost
Kopa ati 3 months sasa kwa mkopo. Asimu wasa wazangu siku pambani. Aya ndo basi kwa mungu wasa siku pambani. Kitu kama mtu ana kitu achokambuka dai mataure zvine zvakusvike pa ndio ndibate pa hari kutaura. No, kwesike ya kwa. Saka ini ndoti nditi vari kutaura zvezvika. Mirai, achikupe mhosva imini. Munhu mutauri pamaita zisamai kurevo makaitawo. Nezvemusakaita. Ndozvitotaura basi. Andito zvinhu shokotora ndakatompa uswa wangu nemweya unoda. Nanasi unoita. Kana chibage chandatompa nemweya unoda kutomutakura kusine pamba. Muzwire pamusoro baba, muzwire itsitsi munhu angari. Ndio ndikuti nditotomuzwe tsitsi pane zvekutotaura. Chiregerai kutotaura zvakawanda bhikozi mwakutorasika. Dai ndakataura friend one friend. Ndakabva ndakasara ndakati kuti pakafwe munhu anhesa akabvenge kungoma dzangu kuti bwana ndakasara ndipo nana baba ya kuchitonaya zviko handizvemuro ndakasara ndipo ini Nekamhosva imini. Hamuna mhosva batazvona. Imimi chirambai muri kuti pakunaka kwenyu mwamakaenda kubva pane zvimwakaita. ivo vanhu vari masabhuka mashadhongiri Vadzikiti hamuchaipe dzimwe ngenyaya zveyati apo nimuzisa zvinongoitonga kuti vanhu havane noizi vangarove munhu ari kufunga murume wake wafa ataura kuti akarokorwa. plus uko vadzikita pane chavachavadaidzira pauko hakusisina chavachavanoita guva remurume wacho rakati here zvese zvavanotaura munongowati hano ngatiende pamambo yabafungoti pamwe mimi mwakumwe kumwenani kana chadambukaya pfungwa dzenyu dzatorhoro kuti ava vakashata maakumwena nani nana chadambuka ndo pavaidoti pavajekera ende mukaonoisa bhuku yechiuyawa panzvimbo ukuwo $60 hapana choto hapana mvura yekumwa hapana chii Aya imimi muri hanzvadzi yamai yavo. Muri baba mukuone chii remangwana rake mumusha. Nyasa kuona zvakati hweva ezvichona wameno pamiri makaite vana vangani asha tine 4 mukuru wacho wakura sei form 2 form 2 mukomana alright alright wakaita grade 5 musikana alright wakaita ECDB musikana asi stendi ndeye murume uyu yangaite muzita remumurume kana vane stendi vane vanapo chinongodikana kuti iyo vana baba vanyakubereka hongo pemunobatsirawo ndimuna zvinobatsire chii mubatsire mukunda sabhuku kana vana vari kuzi vanoda kubatsirwa nemadonas anodini anouya mukonsidwa kuti ichii ishirikazi kuti vabatsirike dai kwanguri kuti zvimwe tiri kuti pamwe vane mwana umwe muchengeta isi pamwe vana baba mungatora henyu mukunda wenyu asi kubatsira ndatobatsira pakubvira murume wacho ari kutorwara mari yebhazi nekutenga anga aigona tisingaitobai nechikafu nevechechi ndo waitobatsirwa kuzopfuririsa imba yatakazoita izvi takaona nguva yanga yatoreba nokuti kwakutotarisa kuona kuti hapana chiri kungoitwa kana ivo havo zvaari kutaura kuti ndanga ndichiri kunzira mugwetera kuda kuita takatoona kuti nguva yareba munhu ari kungonayo kudai waita mvura kwakudisa mari kuti imba ipfurirwe kana paai hendila nyaya dzacho idzodzi ndaitofunga kuti nyaya yakatosouya kunokugara ipapapo aitochema kutosaidhira vanhu vokwachadamuka kuti vanhu ava havana mari padai mwanyorerana pasi chiite chikwezve zviri zvo zvaakaita pakutanga mbasha dzakatoparadzwa isusu hapana chatairamba vakatotitaurira zvakanaka pasina noizi
takangopedzera pasina noise. Inokuita kwawo noise ndo kwakazoita kuti tisunge kuti saka mwana wedu haachabati pambashedzi musina kudini kumbotanga mabhadhara izvi. Saka kuzorevesa nguva yese pasina communication, ivo kuzosvikira 7 months wazotaurirana ikoko wakutondifonera itoti vanhu ava havana mari dai maita chikerete mwanzwisana navo. Kopfuma yacho yange yakabviswa. Hapana, akangouya kutanga kamwe chete almost 100 feet. Ndo yawanga wakabviswa. Pavana 4. Ndinoona sekuti vana Chadambuka vaizonaka kunge vari pano, tiziye remangwana, pfungwa dzavo dzitinese pamarekodzi neramangwana remhuri kuti rinenge rakamira sei. Varipo apa tonyora pamarekodzi, sabhuku muri witness, mambo uripo kuzive kuti vana Chadambuka vakapindire kuti noti pane mhuri ira pfuma ina kubviswa. Inini sinoonera ngo handikutozviita, ndikutoona ungafanika ava vakatovarasa sekwavakugara havasitori neinamba. Vanhu vanoraswe pamuromo badzi, asi ropa remunhu rinochibe kudini kurasa. Mungandofunga kuti vari kumayeka varasa ava. Nhasi unopa kazi paite dambudziko kana kuti mwana wayo mukororo wavo waitenda. Nyaya yacho ani munodaidza mazake. Maonere andinozviita parufu wakatotaura kuti hatirari parufu wachibva watopfeka zvinhu. Ndandopindure pekuti kurasa akarasa aya pane mhuri yavo. Nhasi unopa kazi pane mwana wafuma akafa. Anoda kudaidzwa kuzi mwana wamwana. Andisabhuku munotaura kuti ye uno ina ndina chendinoita, ina ndina chendinoita nanasekuru acho. Saka kurasa kungandokurasa kwemashoko badzi. Ndo zvatati tinoda kuti tigadzirise tinyatsozwa kuti chimiro chacho chakamira sei nokuti pane vana varipo. Kutofara ngesekondari kutara mambo. Kune zvimwe zvinoitika mumanharaunda zvokuti ukatosenzese chisimba chikurisana. Vanhu vanokuona ungafanira zvisiri pamutombo kana zvisizvoba. Simba rasabhuku riri kuti anomira ndichozwawo mambo wangu, mambo obva atsinhire masoko amataura ime. Ndosakati unoende kuite simba ngekuti unenge azochema unoti ano kuti zvakunetsa ende kwani. Amaone maitira taitera tiri tikona taende kodenha ende chizoti mukomari kudenha ari makuru akati svika mbama uzaati mwana wadhera kwaurogwa kuti uzoke pana mukoma. Makanyori paya akanyorisawo pai pazvinyorwa zvinoita kuti kune wofea wati anenge akanyora anokuwa anyorese mwana bhimu wekubhimu mwana unobhimu mwana umwe ndiuri chiona situation rabasi. Kana mukaone ava kuti mwana wani webhimu havana kodzero yekuti vaite mwana wani webhimu ba. Bozi havatorina ba, itai kuti wese vari pfuma vaende kubhimu. Endai motauriro yebhimu komiri kana wechikoro. Inini ndiri muSBC ndiri chairperson. Asi pane need yekuti unonoti ifamily guy tikaise mwana umwe hapana zvinobatsira. Yeah, dzinowanda but conditions zacho pane munoona situation. Mukadzi haachita murume wake, hama dzemurume wake dziri wild. Handiti munozviona wemene. Hatiri kuzomudisposa kuti kuti anoyi makadai makasiyiwa. Chengetedzai vanhu kunyanya vanhu vanonetseka vasina unomboti batsirikeiwa. Ende uyezve tichakubata ava tichazomudaidza imimi kuti aizviita muripo tokuabata iwa tokuabata chaiko kuti hawana ndokatope mwoyo kuti uri muroyi inyaya huru kuti
titambe nawo titambe nawo zvekuti haazi kuya mwana yaangauya taitopedze nyaya yacho. Asi mimi wazikiti kati makambovadaidza Samuel wanganyorerwa, asi mimi semunhu wakatomboadaidza kuti jeti rataura mambo panapa auye uneno nyaya yedu iri kuna mambo yakuna mambo uye unoitesangane kuna mambo panouya Samuel Samuel ndora zacho pane mazita acho munoziya vari kuwacho vazonyorerwa pamusoro Ndanichida kutaura pakuti kunyange muvhileji randiri kugara ndakutokumbira kuti wazikiti mundono wangu semunhu sekuti kunyange ndinosini nekuti marange mukazondoonawo pamwe munhu ndapinda mumitingi pamwe ndisingazokuimberi zviregere kuzokubatai. Azini sezvo ndiri ashe kana mukazoona ndisikaemberi ndati ndikuona hangu zvekuite zvinenge zvavo ndisikazoemberi wakasiyiwa ngokuti wakasiyiwa mubhokore kuti inini ndiri ashe ndingazoembera here wakasiyiwa unaembera ipatsika ekuembera kuti itsika handiziba munoemberwa irazikiti nofunga zvekuemberwa zvezvi makambodini panapa zvachangamire kusaemberwa pane nyaya takamboya naye mangoro apera pamberiyo mukazoti mati garegera mapedze gore makazotitumire kuti zikiti tumire kuti tinokuda kuno kana kuti wakabatika tumire mupurisa tatine nhamo tikazotumira mupurisa sauye kuno makati shematipedza takaona kuti kune makushi saka tikurumbira shematipedza ngaembera tikazvise mumaminitsi sekutakwanguri pano miraipo munoemberwa sei wekundomutsa zese tiri panhamo zvezvo kuti hatumuka makuseni zvatinotoona kuti tingaona sei nyaya kuti tindomutsana totoemberana dzinganongoti anhu angu andoti marara here kana kuti adi kundoembera toemberana kuti marara achatopera atipanisi toembere kuvhuri musangano kutekesana pamusoro ipo papo wakati akunjingira tiri mudare petinongosangana meeting tinovhura maoko ekuvhura senge zvetinomuita changaniso pakuzoita maoko ekuita ekuvhura meeting iyi saka ini maoko endotorange kutoti kuaombera saishe wangu handikwanisi kuti ndoaomberi nekuti nedzimwe dzenguva maoko iwawo anotoombereswa kutoti auchiti makadimadza achi maarume saka ipano pedu kuti hangu handikwanisi kuombera sekana onini aripo toombera muno muri kuzi munoembererwe makusvi here nhondo here kana chii kana kungoembere maoko etsika maoko etsika anototi kana kusvikapo zvakaita mapurisa enyazvikuru kana madzishe amweni anoti mudoko afundise tsika nokuti pamwe epamambo anosvika orachimira ini ndiri kuona sekuti changamire zvavafanira kuti matunde inini mutoro ndamoika nhinga apa vanhu vanongosvike kuembera vasikuembere inini vari kuembere tsika yekuti ishe wauya ndadini ndatumwa ndo maembererwo ari kuitawo zvakafanana nemusowo makauya changamire ndeutsigire ipo panyaya yemako mufunga azikiti rochirando zvaari kutaurawa anongari ipo papo mako ari kutaurwa ekuemberana ndiwo makarambidza ayaya kuti madzishe anofanira even inini ndinomboenda kunhamo kwawo zvaari kutaura izvi kudunhu kwawo isusu tikasvika azikiti aihopu handiside kutsimire ashe ari kutaura hawo asi azikiti ane respect yaanotipa isusu dzimba dzekwamarangi nekubata kwaakaite chinhu ndichidayira ingoti masvika anoziita izvi zvezvo handisaenda mbona
Saka ndinoti pamaako apa Ashe, maako ari kutaurwa ngekuti uyu watumwa ndichangamiri, handiti? Kana even isusu madzishe anonge ari uko tinoteerere zvaanonge adini echitaura. Unogona kutodaire mako, asi unogona kutoti madzishe ari pano pane mukuru uripo, dairai chini maoko. Saka ndikuti pamaako ipopapo angatimbozvisiyaide ngekuti pane chivenyaya ichatogadzirika zvega chivenyaya yanoti azikita atitairo kana tawazikuitira pamangwana zvinoita nachadambukawo nemazuva aitaura kuti asoti atopuma akauraya munhu ndizvokai ndizvokazikiti zvinotaura saka tinombosiya bichana zvakadaro izvo tozvisiye bichana tipei mazita evana mhuri vachadambuka. ambotandiri pano uenda Changamire pakati. ewo asimba ino mari dzebhazi kuti kana taisa dheti panapa muzouya kuno maamurifunga kuti tingaisa dheti ripi madzisha anofanonga aripo dheti ringasununguka kuti tizoti kumberi uko toti vana vonyorerwa tingava padheti ripi atingatozosomune mishangamiri unoko ngatozokumuko ndinozoti madare izwa izvi vari kutaure nyaya yemari avo madzisha anofanonga aripo saka taite dheti rekuti kana iri mari inenge yambodini yawanika dzemabhasi saka takatomboisawo madzisha kuti dheti retingaisa nderipi. kana manatezvara imubaba unokwanisa kupindurawo panyaya yebhazi kutaura mukundore unogona kupinda kweri mubhazi yavo yaatende kuti aizvi nyaya iri kunge kuti iwo wasikuti mwana wavatsvukunorwawakumaka anofanira kungatukatumaini angaidiwa uripo pane zvakataura zvakave konzerwa Masorikana. Zvizoti dheti rinondozwa ndimi. zvakakumaniiwa kachimosiyana tinonyora isusu Dheti rinonga kana maabata mazoona kuti maabata maona sei nguva yamunonga maona hapanizo ndingati mangwana pamumosha ano tinozoonezvosimamuke dheti repanenewa iyo tandafundira obhasi kumberi